ndokufonerai stand by rambai muri papo ndokufonerai. Ndiri kuti ndokufonerai rambai muri ipapo ndokufonerai back ndini musandifonere ndokufonerai back. Nzeve dzinoshoma Hallelujah, Jesus. Right, amai vanonokerwa. Madhari zinikisi bodo chokwadi. Hai, zvinhu zvacho. Vanonokegwa amai vakati ndanonokerwa. Ndati 5 yaya yatocharega ndichitofona. Tisingazi kuti palife panenge pasingaonekwi here palife kuti pane munhu. Ndofunga kuda hapaonekwi handisivi. Ava vari kutofona avo kozvandati zvendokufonerai nai anyway. Hai amaya right zvakaoma veve tiri pamwe chete guys kuti titi kwanzi he mhoro ikudi avo vakufona futi avo kuti tiri pamwe chete guys tichingori pamwe chete guys hatina kwatainda tadzoka tatatoya nefeedback saka feedback handichakadzimwa pasi 6 zvino vari kufona ava ka 2020 vanga vatitwa ine tanga ineni ndokumbirawo 5:30 ndine kanyaya kangu kandikuda kutaura ndikati kurega ndivarambire handichika rega ndivaunze pano zvino let's hope kuti network yavo iyoyi ichaita nokuti vatoye pano ine handisi kuziva baba vari kutsvagwa vari kuAmerica uko muri kutsvakwa panapa pane nyaya yenyu baba vari kuAmerica uko muri kutsvakwa nemukadzi wenyu makatiza muri kudiwa panapa saka deva muri mumwe ndogara vatodifonera madibata nokuti muri kudiwa panapa ine handisi kuziva nyaya yenyu yamakasiya mapara kuno kuAfrica regai tingowa muridzi wenyaya ndiye anoiziva ine handiizivi regai tivanzwe maya avo vakufona futi avo zvakaoma. Manje vandifonera vasina ningikiri vasina data iri kungoti connecting. Gaiti vanyorere message. Kwamai isaika data mufoni menyu foni yenyu haisi kuita hamuna data mufoni menyu kana musina data motofona direct panhamba idzodzi because foni yenyu haisi kuita iyi iri ngoti connecting chisai data.
inongoti connecting havana data. Havanawo data. Havana data. Vane moto avo but data rava havana iringoti connecting havana data mufona. Ngavaise data. Ngavaise data. Zvavo futi. Vakutorekoda zvavo audio yavo. Recording audio. Regai tinzwe kuti vari kuti kudii audio yavo. Regai tinzwe audio yavo. Sis Melly ndaisa data. Inenge network. Ndofunga network iri kunetsa ndaisa data. Ndadzvisa mabundles ake edata. Yellow? Saka network yavo iri kunetsa. Network yavo iri kunetsa. Network yavo iri kunetsa. Network yavo iri kunetsa. Iri kunetsa network yavo. Saka zvinondoita sei network yavo? Ndoita sei? Network yavo iri kunetsa iyi. Zvinondodii? Chido fonai direct, chifonai direct, fonai direct, fonai direct. Vari muno mu South Africa. Vati vaisa data inenge network, vati vaisa data. Saka inenge 263 inenge Zimbabwe. In Zimbabwe. In Zimbabwe. Anenge vari ku Zimbabwe. Muri kupi vakoma, muri ku Zimbabwe here kana kuti muri ku South Africa? Muri kupi? Vanenge vari ku Zimbabwe. Vanenge vari ku Zimbabwe. Vanenge vari ku Zimbabwe. Ndo vari kutonfonera. Kana vari ku Zimbabwe havangawani mari yekufona direct. Kana vari ku Zimbabwe havangawani mari yekufona direct. Kana vari ku Zimbabwe havangawani mari yekufona direct. Ndwe nekuchoka vanga vachiita kuti vadotaura nyaya yavo panapa. Zvino yo network yo vapinza busy nayo. Apa vanga vachitsva sei? Hoi minister mangwana vari pano. Inongoti connecting. Vanenge vari ku Zimbabwe. Vanenge vari ku Zimbabwe. Right. Mirai tinzwo yavo. Makadini sisi seofi. Ndaichaga number. Mwana akatiswa nababa udhara. Just viewing. Hello. Yeah, zvaita. Nandatambura muri ku Zimbabwe here? Muri ku Zimbabwe kati muri kupimi? Isu siri mu Harare. Ndosaka network iri kunetsa kudai. Makadiko wasikana? Tripod maadiwo simene. Tiripo. Nyaya yakunza ipana pandei plus ndimani. Zita rangu ndadzi Ana. Anani? Nyaya ndunza pana. Munonzi Anani?
ana mutasa. Alright, nyaya yakunza indeye kuti kudii? Nyaya yandunza pana pasimeni ndeyekuti ndakatizwa nemurume. Alright, akatiza achindepi murume wenyu? Wandakagara kundiro. Akatiza achenda kuNamibia kubasa. Akabva kuAmerica achiyozogara muno muZimbabwe. Abva ati zvoni ndiri kuenda kupi? Ndakauya pane contract yangu yandakatsvagirwa neshamwari yangu. Asi anga ane veteran visit kupi kuAmerica. Abva kuno kwachita ane contract yaakazomirira kuti aende, asi ndoda kutsvaga zvinhu zvekuti ndiite muno muZimbabwe. Handichada kudzokera kuAmerica. Pandamubvunza kuti une mukadzi here, zvikanzi aiwa handina mukadzi. Saka ndakagara nemurume uyu kubvira ipapo. Ndofunga ndandichiri kuma-30 something iko zvinezvi ndakuma-40 something. Ndagara naye 2 years mbva ndabata pamiri. Ndazozvara mwana. Ndisati ndazvara mwana nhumbu ine 9 months. Abva ati contract yandakatsvagirwa neshamwari yangu iri kuAmerica. Hanzi contract yangu ndakatsvagwa nemurume. Network yenyu utachitiza. Mati akazoti contract yandakatsvagwa nemurume kuAmerica yadii? Yaita. Alright. Nhumbu yangu inini yanga yane 9 months. Alright. Mandati saka uri kuita sei unodzoka here? Zvikanzi aiwa ndiri kudzoka. Contract yandakashedzwa neshamwari yangu. Yakanditsvagira kubasa kwandiri. Ndinoita computer and science kuAmerica. Saka ni computer and ndichisenzera University of Namibia. Mbva ndati alright. Saka paaitoenda taitofonerana zvese atobva ndine. Saka mira. Saka kuAmerica kune University of Namibia. Anga atobva kuAmerica. Achiti ndiri muno muZimbabwe ndakamirira contract. Network yavo. Madzoka. Hello. Manetwork yanga yambotiza. Yanga yatiza futi. Saka ndobva ati ndoinda kuAmerica manje contract yabuda. Ndobva aenda kuAmerica. Abva aenda Makatoona nepassport yekuAmerica ino? One certificate akatoresa nepassport yekuAmerica. Alright. Ndobva zvadii? Asi ari muZimbabwe ni murume uyu? Murume wemuZimbabwe. Alright. Asi nini kunditaurira kwaaita aiti kuchwatu. Vanaroora muramana naye. Aiti kudii? Aiti chi? Hanzi zvoni ndakamboroora mukadzi ndine mwana 1 kuAmerica nemukadzi uyu anga ari murungu. Ndobva ndarambana naye. Sezvo zvandisina mukadzi. Alright. Ndobva ndakamuti unokwanisa kundiroora. Ndipo pandakamuti unokwanisa kundiroora here. Ndokwanisa kukuroora. Ndikati chinondizivisa chii kuti uri kundiroora? Abva ndiingesha. Wakatoita engagement. Alright. Akatonditengera ring. Time yabva yazokwana yekuende kuNamibia ndaitogara naye amai vake vakatoshaya. Ndikaenda kunova kwasinge sekuchofatama tinobva kuti kuna beatrice pane reserve ari parewaduni asi tobva tazotama mabongo bva wazotenga purazi kuchitohwa kwamurewa.
zvese achindiratidza zvese ndichitomuziva zvekuti pandakaenda kunanibia kuconduct iye aiti hanzi ndoita computer and science anonzi Tapiwa Douglas Dune aiti ndoita Tapiwa Douglas ani Tapiwa Douglas Dune Tapiwa Douglas Dune madiaries Tapiwa Douglas Dune ditsvagirewo Tapiwa Douglas Dune vari kuAmerica please tibatirewo Douglas Tapiwa Dune muti ngauye pano takamumirira tiri kumuda panapa Tapiwa Douglas Dune kune vanomuziva please Dune takamumirira Tapiwa Douglas Dune tiri kukuda pano padiaries uya kuno Tapiwa Douglas Dune tina madhamu vako vari kukutsvaka panapa undobva zvadii ovaenda kunamibia akandisiya nhumbu ine 8 months kunamibia aiti contract yake ishatsvagirwa neshamari yake ikoko nhumbu yani ndizvo tichitaura tese zvakanaka ivhiki zokugara kwanga taita ne2 years ndine nhumbu manje kudaro pana kuzotiona nhumbu yakusvika 9 months handina preparation ibavangoti ndikuuya munhu haana kuzouya ndodatiramba ndichimufona chine makondakti ake ndichimufonera one day abva azodairira foni majobha yadairwa nemusikana yadairwa nemusikana musikana ibva namubvunza iti waunonza odzizowi ndikati kuri kudaira mirai mati musikana mukadzi uyu anonzi Zoe akadaira foni ari kunamibia anga ari kunamibia ndobva angachitawo kondakti ipapo panamibia akanzi pauniversity of namibia musikana uyo anga achita artist ari pauniversity of namibia ndobva vakasangana saka ndiri kufona kwanga kumusha kuzimbabwe munhu yanga kutogara nomwe mukemusaputeo musikana yakafona wangu sei murume wangu ndayasakufona achitya kuzotaura neni pandakazomufona pamwe paakazodaira foni akati ndiklina akudaira foni aisi musikana anoklina achiti musikana waye anoklina ipapo ndakabva akatoregera kutozotaura neni angoita zvekundinga ndikafona sometimes zombofosiya foni ichirira vachiratidza kuti kana kuti vari kunight club Tapiwa nemakore mangani panenge paita mirai kumanya Tapiwa uyu panenge pane munhu amuziva panapa ane makore mangani Tapiwa wenyu ane makore mangani maiwe azikamwa ndiye regai titopina hedu ndiye anogara kuFlorida haiwa wabahwa Tapiwa chiuya yako wabahwa Tapiwa chiuya yako watobahwa chiuya yako Tapiwa wawanikwa uya yako kuno Tapiwa Douglas chiuya yako indira mberi nobva zvadii ndobva anga asingachabashika foni paakazoya kuno kuholiday semunhu anga akandiudza kuti ndicharekota ndichiya maholide ini ndakaramba nditsvaga munhu wangu ndaane mwana wanje mwana wangu cheche ane 1 month month rechi3 ndo rakabvaya kuno kuholiday mauniversity ekunamibia achendopa holiday ini nekuziva kwataigara nemoyo tiri mutaundi ndobva ndakaenda ndine muzukuru wangu tobva tasvika tatanoka dhopa tapo muri kudei ndikati munondiziya ndine mwana naDouglas mwana ari mucheche ndakabata mumaoko ane 3 months ndakadairwa naye kunamibia achitanzi musikana ei ndiklina ndikati aiwa musikana wakuti zowina basta rake asi klina ndide musikana yakandidaira iwo wanga usingachandaira makondakti tasone mwana hana kana hembe saka nazowi uyu vanga vatoningirira vanga vatororana nazowi vakazororana here handizive manje vanga vatoya vese kuholiday handizive manje ipapo kuti vanga varorana here kana kuti kwava kuri kuita sei saka vekumba kwacho kwana Douglas Tapiwa mudhara uyu Dune uyu vaikuziva iwewe vakazogamuchira futi uyu Zoe ndizvo
ndizvo zvinotopinda zuva arimo. Asiwe vachikuziva, asiwe vachikuziva futi. Ha. Alright. Ndozvanzi kudini vanhu kumba kwacho. Ndikati zvoni inini ndauya wangu vari vasukuru vake vatapiwa Douglas Duni. Ndatonota munhu atano mumukadzi kuti ndichimurambidza zvichaite ndoda hangu birth certificate remwana nemari yemwana yechikafu. Ndikanzi right abva nditakura madiri ayo musikana wachona zowi abva aita nharo zvikanzi handisare munomu ndikutenda nemurume wangu ndikati aiwa ndandataimurambidza newe ari kuperedza kumba nemwana amai ndichindoda kutorwa birth certificate remwana. Ndobva ndabva ndizondipa appointment yemangwana ndobva ndaenda makusezvika zitonotora birth certificate remwana taenda kumarket square musikana aifuta abaita abati ndikutenda newe Douglas akaramba akati upinde mumota mangu ndikuda nemwana nemukadzi wangu ndotora birth certificate vakatonetsana svika musikana yapinde mumota ndozvarakandirwadza toenda tese kunotora birth certificate remwana wangu nemurume wangu girlfriend meiri. Saka mirai saka tapiwa baba akutokuadresa ise mukadzi wake pamberi pazouyo futi. Svika haupindi mumota mukadzi wangu aripo iwe zowisara. Zoakaramba akapinda mumota nesu. Alright. Ini ndikagara mumasure nemwana. Alright. Tikaenda tikasvika pamarket square tikatora birth certificate akapedza abva atoti chendako kumba ndikamuti komarebhasi abva ndibudisira mari abva ndipa marebhasi mba ndaenda kumba. Saka paakanga ari kuZimbabwe mirai paanga ari kuZimbabwe pese anazowa apa haana mbovhura akauya kuzokuona iwe imi muri one semukadzi wake wekuti semunhu anga ari kuNamibia nguva yakareba yose ndikanimbonorova zvinhu zvangu kuna madam kumba haana mboya. Zvakuoma ndebva adii tobva tatora birth certificate ndobva ndakati munhu zvaanomo mukadzi inadhona pamwe munhu achada zvake rege ndite sei ndiende ikoko the following day vandaenda mba ndatongobva ipapo ndane birth certificate mba ndanoripota maintenance ndikati chindimaintenako ndione kutsvagira mwana nzvimbo nhingi mari yechikafu mari yemapampa mari yechimwana anga chichi. Douglas anga akutiza anga akunditiza anga akutiza since from there handina kutozombomuona futi abva atongotiza. Mwana ane makore mangani izvozvo? Iko zvinezvi mwana akushandira 7 years. Kubva saka mwana aguma kuona mwana ari mudiki. Ane 3 months. Ndobva angoinda kusvikana nhasi mu7 years haana kuzomboita kwenda namba dzakati chapindi. Akundikata namba dzichapinde dzese hadzichashanda kutodzokera kuna hama dzacho. Hama dzacho ndotodzona dziriko but vanotudza kuti hanzi isusu hatozive kwaanogara. Ndikanzi achiri kuNamibia ndofuna niudzana namba dzekuNamibia yatsaite pane munhu akazondudza manje kuti America kuAmerica kwacho namba handisisina zvese akundiblock. Vananguramba chimwenda kumaintenance nchimunovaudza zvikanzi nyaya iko isusu kunoku hapana zvatirokwanisa kubata nazvo asi kana azoya muno muZimbabwe ukanzwa kuti ari papi tongopa mapurisa oenda munomubata moya naye obhadhira maintenance yemwana zvakuti oda batsiro remaintenance yemwana. Alright. Saka iko zvino zvimuri kustrugula chini mune mwana ikoko? Hapana kunogara iko zvine zvatanetsagetsa anochema chaida kana chikafu ndofunirawo kana hama dzake dzimwe nguva vanotondiignore hanzvadzi yake ndiyo nezonditumirawo kana 600 chikoko keshi 600 chiko keshi kunoku inenge $5 kuti ndoroitora paiko keshi inoaka kana after 4 months kana after 3 months charges ndoko $4 kwanika tenga asiko amuna kana picture yemurume amuna here kana picture yemurume wenyu Dagi uyu tapiwa Douglas Dune uyu iwe Douglas Dune budikira mhani urimo mucomment section umu
Tapiwa Douglas Dune budikira tisolve nyaya zvakanaka. Vari kuda kungobatsirwa kuti uchengete mwana wako, havasi kuda mari yako ivo. Vari kuti chengeta mwana wako, uise mwana kuchikoro, mwana akucha grade 1. Saka budikira iwe Tapiwa satauya ikoko. Tozouya tikazonyatsa kukuyanika zvakanaka. Tsata posta mapicture yako Tapiwa. Chibudikira. Comment section chitifonera right now. Titaurirane zvakanaka pasina Facebook kuseruku. Uchengete mwana uyu. Naiwe Dagi. Babusowa munhu mukuru akadara unyari naiwe Dagi. 68 years aushodi. Saka taura yenyu saka iko zvinezvi muri kushanda here? Saka ndiye mwana wenyu wani uichete? Aiwa. Mune vamwe? Vangani? Okay. So vamwe ava vana vabavo vanochengetawo iyeiwa Douglas ushu ndiye wamoda achengete mwana kana kuti muchiri kuda henyu muri monyu sezvo makangopfeka engagement ring? Aiwa, ndichaziye zvakazoita kana mune achatondifonere. Asa akakufonera yake izvozvo achiti akakufonera izvo achiti ndinokudai hangu amadam muri mukadzi wanda akapfekedza iringi mungadai? Kwete. Okay. Asi yenyu ndiye kuti avadautse henyu. Asi murume wenyu pabo muchiri kumuda muri kurwadzi wenyu kungoti chetechi inyaya yekuti akangozotapira akadi akadzoka munogona kungotaurirana. Right. Saka pamuda tikubatsire kutsvaka Douglas Tapiwa Douglas Dune handiti? Achengete mwana. All right. So madiaries nyaya iripo ndeyo mainzwa. Tapiwa Douglas Dune unogara kuFlorida kuUSA ende ndoko anotove izvozvi. Saka imi makanga masangana kupi kuZimbabwe yoko? Takasangana kuZimbabwe kunoko. Pai? Murodi. Maita papa murodi ndobva ngokunyengai? Ndaitoperekedza murora wangu kumba. Tasangana murodi ndichitonomukwidza pana 40. Tasangana murodi. Inipinda kuenda pamikuza apa ndo pandakasangana na Douglas. Kwai naye nditotsvaga pekuti ndiwande mvura. Douglas. Asi pamakatomona maitoluka kuti munabva kuAmerica. Kutoluka. Ndotorine maphotos ake noti aiti hanzi akanga akarora murungu ane mwana 1 kuAmerica. Hanzi ndine mwana 1 asi mukadzi uyu ndakasiyana naye ndikatozora mumwe ndikasiyana naye. Ndo matauriro aindiita. Saka pamaigara mese papa basi ipapo muchiri kugara mese asati aenda kuNamibia aitochengeta achitoburitsa mari achitokupaiwo support yamaida? Zvine nhumbu. Okay, achitove nemadolars ake angauya nawo? All right. So veduwe tibatsirewo munhu atonyora comment apa unoziva Tapiwa izvo zvari kuAmerica from what I've seen pano. Tapiwa wakadzokera America ndokwaari. So anyway ndiri kukumbirawo kuti mutibatsirewo kutsvaka Tapiwa Douglas Dune ndisati ndapiwa mapo iwo chizvoita utondogara ndifusewendisendera mapictures aya ake atapiwa. Asi Tapiwa hatisi vanhu vekuti hanzi tanga takutsvaka namapikicha paFacebook tichidaro waa munhu mukuru pamwe nevana vakuru chaivo vakatosiyana-siyana tenge tisingadi zvinhu zvakadaro. So Tapiwa Douglas Dune kana wakatarisa kana pana anomuziva anyway itai kuti vandibate. Amai ava vari kungoti mwana wave ne7 years zvinhu zvakaoma kuZimbabwe kuno kuAfrica anditika. Saka itai kuti vaningirire vandibate vataurire mudzimai wavakaengaja naye uyu ari kuvatsvaga. Ati hake haasi kuda kukanganisa marriage yavo kana vane marriage yavo anongoda kuti vachengete mwana vangobhadharawo school fees yeprimary yegrade 7 ishi chete. Hanimaona nekutengerawo mwana hembe kwai mwana akupfeka hembe dzaadiki
mwana achina hembe dzakadambudza hembe dzaadiki dzemwana saka vari kuda kuti tapiwa uyo udi utsvakewo ukwanisa kutengera mwana wako hembe tapiwa munhu ari kuamerica ashuwa naye hanzvadzi mukoma munhu ari kuamerica munongotenga ukahembe motumira handichika motumirawo mari yechikafu vakwanisa kuchengeta mwana wenyu handichika saka tisati tadini taposta mapictures amukoma tapiwa Douglas Dune kana vaisa komenti vaya vabateiwo muvaudze kuti mukoma tapsi dzorai moyo muri kudiwa kudiaris hatina hedu utsinyo kuti tinongoposta vanhu asi tiri kukupaiwo nguva iko zvino tokupaiwo kusvika mangwana handichika mangwana manheru kuti mochitibatawo handichika tiuye tikukonekte namai ava inyaya yemwana haisi nyaya yamai ava ava mai ava ivo vasisina basa nemi vakungoda kuti mubatsire kuchengetawo mwana wenyu zvoga ndozvatiri kungotsvakawo kwamuri mukoma wedu muri mukoma wedu you must be leading by example but zvamai chii chaitika pamiraitoni right aiwa tavawana tapiwa manje tapiwa adresi yake tinayo pano regai nditoita kutora screenshot asi kuti ndatora screenshot asi kuti ilast address yake aigara panumber 39 Main Street kudaily kuNew York uku handitika ndopa aigara tapiwa aigara kuJacksonville kuFlorida ikoko handimaona saka tapiwa wawanikwa tapiwa uripo hanzi there is another Douglas Dune ari kuAustralia ane vana 3 nemukadzi ane 2 boys and a girl and now working maybe mazita akafanana hatichazivi pane umwe Douglas Dune ari kunzi ari kuAustralia ane vana 3 izvozvi 2 vasikana vari mukomana hatichazivi kuti ndiye here asi isisi Linda Mujoma kana muri kungomuziva address ndaiona kana muri kungomuziva guys ingoti pai madetails ndamaona chingoti pai kuti titsvake titsvage tione kuti ndiyo here kana asiri iyo inozozvichenesa kuti aiwa handisiri ini ndaiona comment yamai matwins ndaiona thank you very much mai matwins ndokuti changamchangam semudhayari so veduwe ndo zvatiri kudai zve haisi plus 44 america ichi plus 4 something yamene ikokoko saka america iyi hazviitawo panguva ino handichika so guys tapiwa Douglas Dune address yake taiwana dai tachiwana iri phone number tachingofonawo takaita traffic yekuvafonera hanzvadzi ava titaure navo handichika titaure navo mune zvakanaka kuti vachengete mwana wavo because mukaona mai vechikuru vozoya pavanhu kudai zvinenge zvoreva kuti vanenge varwadziwa pekutangira hapana kuZimbabwe vane vamwe vana 2 saka vana vava 3 pekutangira situation yakatooma munzwa achiti ndaimbotengesa pane nyaya yelockdown hapachina chekuita handichina ukaona kuzobuda pachena kudai that means zvinenge zvanetsa handichika saka kana pane hama dzekwadune pano kana paine vanhu vekwadune pano vane hama yava inonzi Douglas Dune musadaro I would like to believe kuti kwenyu kune vanasikana zvakare musadaro itai kuti mubate hama yenyu muitaurirewo kuti ndo zviri kuitika mwana handichika mwana kuitira kuti vachengete mwana because mangwana zviri kwenyu mukavigiridza kune hama yenyu imi muchiziva chokwadi hanzi ndiye mire tione hanzi mwana waDouglas Dune musikana ndidoctor ndiye aigara kuNew York anogona kuita munhu wani anogona kuita munhu umwe chete so guys please hama dzekwadune kana muripo please tibatsireiwo mwana wenyu iropa renyu rikutsvagira grade 1 so udzai hama yenyu kuti kuri kutsvakwa namai vemwana saka isi mapicture ndichambomira kukanda kana ndazokanda mapictures ndichakanda mapictures after kuti vanhu vakurudze kumutsvaga vamuwane so maita henyu mainini regai tikana tapedza show inoyi titsvake Douglas Dune uine mapikicha ndikandirewo mapikicha then ndenge ndichizokomuniketa nemi kuti tawana chii asi address tave nayo tapiwa
maita basa ndiri kukandira emapictures acho. Alright, Nokuti mazhinji acho ane musibhoni. Mazhinji acho andinawo hapana picture yekumurikwavo kwandisiyo yandisina. Asi mapictures acho mazhinji anga akabva nawo kuAmerica iyeyi. Mwana wake mukomana mukuru anonzi Leslie Dune. Mira, pane number irikuiswa, pane number irikuiswa panapa. Pane number irikuiswa panapa, but number iyo haisiyeni ngikiri tembi. Number iyo ndekuAmerica ere. Inamba yekupi? Pane number yatokandwa panapa. 2669. Right. Tapiwa number panapa. Thank you very much Tembi. Thank you very much Tembi. Iyi number. Tapiwa number panapa. Right. Kana zvadaro, vedwe vamwe itai muchifona number idzo. Itai muchifona number idzo. Itai muchifona number idzo. Please. Hanzi mukadzi wake has cancer. Ha. Saka munandiro nemukadzi uyu. Vedwe. Alright. +1. Alright. Saka regaiti drop ava maini ava then tozona tatsvaka ndichapo mapictures ake. Saka ndikandire mapictures ehama dzake ese neake acho mundu dzati aya ndo wake, aya ndo ehama dzake titangira ipapo. Anditi. Alright. Thanks. Alright, boy, I don't want to one. Alright, I want to one. Oh, utorna ni phone. Oh, utorna ni phone watokumbira wa phone. Ah, shame ngasa daro mdarao. Ah, ayo mdarao ngasa dar. Ngasa daro anjadza. Kavasa dar. Alright, tongo bata mningi wako papa. Shango bata mningi wako. Alright. Yeah. But number ya ina code kai vedwe tipe yo code number hapa. My way. Zvaita. Paita vari related naye pano. Paita vari related naye ava. Vasenda message yao. Patenda message yao. Paita vari related naye. Segai tuone message. Unowanikwa chete patarizi. Unotiza ukaenda kupi? Unowanikwa chete. Segai tuone message. Pane vato vawanikwa zvavo. Pane hama yavo yatoti aiwa ihama yangu. Vawanikwa. Pane hama yavo yatotibata saka zvakanaka chose. Mashuruku. Tens munonongwa chete. Munowanikwa chete. Saka indafara at least kuti tawana tave lead kuti tovawana kupi. Pani asenda a message ati I want to talk to you. And this is kuti ndiana si haisi number ikuno ku Africa hii. Regai tigona kana tapedza pani kuti vadatsara nini nezvei. Regai tigona. So guys, maita basa takuda kupinda munyaya yechi2 yaya yanesuro iya. Nyaya yechi2 yanesuro yaya ndio yatada tichipinda imomo. Saka zvotoita right now kuti sabatanidza nyaya idzi. Andimoona. Awabahwa kuti sabatanidza nyaya idzi. Ilinda kungo dropa 2 minutes. 2 minutes. Tobadalo dzoka panapa andimaona 2 minutes tobadalo dzoka pano anditika saka musainda kure stay tuned tikuda feedback yenyaya nezuro yaya officer yaya saka rabai muri pano anditika musainda kure.